Tekla Gutsa back in studio mufunge vanga varova dzisi 2-3 weeks here dzavanga vanadzo vasiri kuuya mufunge saka tiri kufara zvikuru sei kuti vadzoka. Muri seiko prophetess? Ndakasimba makadii vedu weko kurova kweko kuchena. Thank you mama. You look good makadii. Ari sei mabasa kuchechi kuri sei zvese izvo makafamba zvakanaka here toziva kuti makava musipo? Aiwa ndakafamba zvakanaka. Handiti ka? Nyasha dzaMwari wenyu dzakandichengeta. Handiti ka? Zvese zvakanaka hazvo. Aiwa ndizvozvo. Nhasi mati mimi ndadzoka kunew week new Ndizvozvo. kuti tizobatsirana nemutenda ari kupinda muvhiki idzva kuti ave transformed by the renewal of their mind. Yes. Anzwe shoko sezvariri. Musoro wenyaya uri kuti chiende tiri kutora papi? Musoro wenyaya wedu uri kuti usavarayirwe nemvuri. Okay. Mvuri chaiwo wemumuti. All right. 1 Samuel 30 ndo patiri kutora musoro wedu weshoko. Regai nditange tiri kunyaya yedu kutanga kutobva kuna 1 Samuel 30 kubva pana 1. Iri kutaura ndichangodimbudzira sezvo nguva yedu inenge iri shoma. David achisvika paZiklag nevarume vanga vainaye, anosvika vana vake vatorwa neupfumi nezvese. Pavhesi ya8 David anozobvunza Mwari kuti ndoteera here. Mwari vanobva vamupa clearance vemuti pursue overtake, utore zvese and recover all. Nyaya yangu manje haisi ipapo nhasi, nyaya yangu iri pana 9. So David set out, and the 600 men who were with him, and they came to the brook Bezor, where those who were left behind stayed. But David pursued, he and 400 men. 200 stayed behind, who were too exhausted to cross the brook Bezor. Saka patiri kuona kuti David ambotanga, Mwari vataura naye vatomupa clearance. Ati chiregai ndiende nditeere. Mwari vatiteera muvengi, atora zvinhu zvako zvose, atora upfumi, atora madzimai, atora vana, atora zvinhu zvemunhu wese, nekuti kunyangwe nevarume vanga vaina David vanga vatorerwawo zvinhu zvavo. Hapana chakanga chiripo, huku, makwai, mombe, vanhu zvese zvanga zvatorwa zvaenda. Hanzi varume ava vakatombozhamba pamberi paMwari vakachema zvinhu zvatorwa. Mwari avapa clearance Yvonne, atotaura kuti chiteerai. Vanotanga vasimuka pana 9 vari 600, asi vasvika pabrook Bezor 200 vamwe varume vakaperera ipapo. Ndo pane nyaya yangu panew week new will kuti chirega kuperera pabrook Bezor, chirega kuvarayirwa nemumvuri, nekuti zuva richatongouya. Unovarayirwa sei nemumvuri? Iyo mhuri yese yapambwa. Saka zvawasara pabrook Bezor, ivo 200 men vane vana vatorwa, vane upfumi hwatorwa, vane madestinies nezvinhu zvese zvatapwa zvavasara. Ndiani achanovatorera vana vavo? Ndiani achanovatorera upfumi hwavo? Ndiani achanotora ameno zvipfuyo nezvese zvanga zvatorwa? Saka tine vanhu vakadaro in life vekuti vanotanga vatosimukirana pamwe chete nevamwe. Mwari vatovatendera, vanamata, vapiwa clearance, you can go, vapiwa direction. But vasvika pabrook Bezor vanwe muchisipiti, vanochinorara pasi pemvuri, vovarayirwa, but temporary comfort. Ko vanhu vakaenda ava vanorikafika here? We must also understand in life kuti there are things yekuti Mwari havagoni kuignore. Pane zvinhu Mwari zvavanotititeerai zvakafanana nemhuri nemarelations. Dai Mwari vangonoti zvanga zvisina kukodzera Yvonne, vangadai vasina kumbobvira vati kuna David teera, dai vakati David chiroora mumwe mudzimai ubereke vamwe vana. Asi Mwari vaiziva kuti pavanhu vakatorwa Yvonne vakaendwa navo ndo pane the future king of Israel, ndo pana King Solo. Saka ndikati vasiwe, ndakatozvinyora kudhara kuti ndo king, zvichaitwa sei? So ndiri kuti kune mwe munhu savarayirwe nemvuri, teera future yevana vako. Zvichida mwana apinda madrugs, teera, ita zvose zvinoitwa, namata, endesa kurehab. Zvichida mwana ade kuratidza tumwe tumusikanzwa, tsanya, tsiura, tsvaga help. Usaperera pabrook Bezor nekuti future yese iri kutoperera ipapo. Usavarayirwa nekuda kwemvuri, wekuti kana mvuri wapera, kana kuti nguva yasvika yekuti hauchausina comfort yaunokupa, but pane upenyu hwevanhu huri at stake. Also at the same time apa tikuratidza kuti pane zvinhu zvakakosha muupenyu. David dai ari mumwe wakapereroka pabrook Bezor nevanhu 400 vakati hatisingatingogara pano, but nenyaya yekuti Mwari vanga vatotaura kuti teerai, vakateera vakaenda. Saka ini nyaya yangu wari yangu iri pavanhu 200 vakasara, kuti pakutanga tikaverenga kumashure, each man cried for his own daughter, they cried for their wives.
so kana varume 400 vakasvika, vakadzi vevamwe varume 200 vakabvunza kuti ko baba vokumba kwangu vari kupi, vonzi vasara vari pasi pemumvuri pabrickby zoo. Vonzi baba vekumba kwenyu vana vobvunza kuti ko dhedhi vangu vasara vari kupi, ndaona mauya namambo pano kuye kuzoti takanira ko baba vokumba kwedu vaita senza takatodzoka navo, pane pavasarira pabhuruku vanga vazoenda pasi pemumvuri, vanga vatsva nezuva. Nyangwe tikatsva nezuva, nyangwe tikanzwa nyota, pane zvinhu zvasingafaniri kurega kuteera. Ngatisavarairwe netemporary comfort in life. There are some things that we have to pursue, regardless yekuti tiri mupain, regardless yekuti zvinhu zvakarema, regardless yekuti patakatsika pakatooma pa50-50, regardless yekuti tiri kutsva musana nedumbu, but tiri kufanira kungopesuwa, especially kana Mwari vakatotaura kuti go and recover all without fail. God knew the weather even. Mwari vaitoziva mamiriro ekunze, Mwari vaizoti kuri kupisa, Mwari vaizoti munzira yamuri kupfuura namo mune chisipita savanoti garai ipapo. Patinenge tichifamba towards our breakthroughs, pane nzvimbo dzimwe dzatinosvika dzinoda kuti varaidza, dzinoda kutirezva. Ngatisarezvekei, zviri nani tinwe mvura, kuchipisa kudaro tichadzokera mumvuri zvinhu zvatambanuka. Ngatimboenda tirege kuvarairwa nemvuri. Ndo panga paine shoko redu nhasi. Aiwa, prophetess vadzoka vakachaja. Hanzi usavarairwe netemporary comfort. Saka ini ndobva ndangoti tichipedzisa bhosi tasara nemaminutes edu anenge mairi naika tichizosiya munamato wedu wesvondo. Ndobva ndataura nyaya yeprofesi, bosi ndimi maprofeteses. Maprofita munhu kamatomuudza kuti mwanangu uchapasa chikoro, ishe vari kuti mwana uchamubata, munhu obva azororera paprofesi ipapo, achada kupesuwa kunamata nekuita zvinhu zvinoita kuti mirako yake ikasike kuita. Ndizvo zvamuri kutaura kapa. Ndo zvandiri kuzama kutaura kuti Mwari vanga vati David akabvunza toteera here, Mwari vakati teerai, munotora zvese, recover all without fail. That was a clear directive. Mwari vaitoziva nepavachapfuura napo. Asi varume ava kuna vanhu vanongori nenungo neupenyu ivoni, kuna vanhu vanongori neupfende neremangwana revana vake, anongoregera kunzi mwana wenyu ari kutiza chikoro, anongoti mhenu fizi ndakabhadhara, uri kusarireiko pabrickby zoo. Ko ingawani Mwari vanga vati mumwe wacho unongotomona mwana kuti anogona, pane Karima akangoti simuke asirege ndichingairi nemunamato. Ko bhizinesi renyu mukuregerei kunoodha staff? Vanhu vacho vanongotora kushopi ikoko havana kana musoro, ivo vanhu ndo varidzi vevhizheneri. Kweyo Mwari zvawakanamata vakakuti ita bhizinesi, ava mushandi aita zvisirizvo kwaadisiplinwe here mushandi, haatsurwe here bhizinesi richipfuura mberi. Right, hanzi munhu ngaafudze vision yake to its reasonable end kusvikira wabata maresults. Aiwa maameni ndiri kumaona ana maishila vakawandisa kana mameseji atingamagoni kumaverenga, but regai tichisiya munamato wedu wesvondo nekusiya pamunowanika prophetess, tobva taonekana nevateereri. Alright, regai tinamati. Tinokutendai Baba muzita nemuropa ramambo Jesu, kune wese akateerera manherano wamatendera zvatiri kutanga svondo idzva. Ishe tinokumbira nyasha nesimba, kukundiswa pakusaneta. Kana tasvika pabhizo tipei simba, tipfuurire mberi, tirege kuvarairwa nemvura yemuchisipiti, tirege kuvarairwa nemimvuri yematemporary comfort, tipesuwe future yevana, tipesuwe madestinies, tipesuwe Mwari zvamakatinyorera kare. Takutendai Baba muzita nemuropa raJesu. Amen. Amen. Vari kuda kuziva kuti prophetess vanowana kupi, vowana panamba dzinoti chi, plus prophetess vanowanika papi chaipo. Alright, tinowanikwa paHake Park Primary every Sunday, tinotanga na9 tichipedza na12. Panamba dzatinowanikwa 0776 260 700 0773 697 vanoisa zvavo ari mameseji, tinoresponda. Thank you so much Prophetess Tekla nekuya kwamaita kuchirongwa, tinotenda zvikuru sei nekubatika kwamaita. Tozoda kutendawo zvakare imimiwo vateereri, asi kana paine vakateerera naika particularly kuZimbabwe Republic Police, hanzi tiri kukumbirawo kuti muye paAspindale Road naHighland, hanzi we have been locked there for ages nevateereri vebenefenyuro naika. Saka kana tichikwanisa zvedu kuti pasvikewo ipapo vezvemutemo vagadzirise kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndinonzi Yvonne Tivachirega nipe kutenda kukuru kuvabiki vechirongwa, Valeria Sibanda pamwe chete naKathleen Muchena nekuita kuti chirongwa chifambe zvakanaka, pamwe chete kana Arnold angakatibatira michini yeFacebook. Ini nemetinosangana zvakare svondo rinouya ndokusiyai muina Zanani paStar FM sounding good all the time, paCapital 100.4 FM Harare Heartbeat Saviors. The secret ingredient is ready for you guys from now up until midnight. Good night. God bless. Take care. Star FM, celebrating our fallen heroes.